Panguva ino zvirunyatsokuonekwa nenyika yese kuti ma-war veterans right now they've splitted. Chaos is rocking muma-war veterans welfare. Panguva ino tona mutungamiri wenyika okola avo ma-war veterans kuti asangana nawo mumwedzi unotevera muna June. Chiro chanyatsokuonekwa kunzi mutungamiri wenyika right now arikuda kuzama kuda kuavoida a fallout ingazoratidza kana kuzoonekwa yoenda against his leadership. Sana pina mashoko anodanyirwa panapa, don't subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa pa presidential empowerment obudanyira chiti President Emmerson Mnangagwa is set to meet Zimbabwe's war veterans in the coming weeks. This meeting follows the rollout of the War Veterans Welfare Fund across all 10 provinces, aimed at empowering liberation war veterans through economic initiatives, improved infrastructure, and social support. The fund includes interest-free loans, housing schemes, and borehole drilling projects to modernize the lives of veterans. The meeting will provide a platform for veterans to discuss their welfare and the future of these programs directly with the president. Ndomashwatona nemaportals arikubuda panapa tona mutungamiri wenyika awa chinosangana awa nemaveterans. Izvi zvoitika panguva ino yatona kuti recently hapana kana 5 days toda kuti retired general Mashingaidze at the funeral late retired brigadier Rongani anoexposa mutungamiri wenyika achiti aiwa the second republic payakangopinda the welfare yemaveterans has been forgotten about, has been totally neglected. Tona kuti vakomana maveterans vanga vasingareceive, vanga vasingarangarirwi, vanga vasikatoboyeukiwe kunzi kune vanhu vanonzi maveterans, asi varivo vakaisa rusununguko munyika. Panguva ino tiona mutungamiri wenyika achimobiliza kusangana nemaveterans vachinopiwa land, maloans, mari and the likes. Zvinoratidza kuti mutungamiri wenyika panguva ino is now fearing resistance kubva kumaveterans as he's trying to consolidate power till 2030. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nakomesi section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.